tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombondiwikende ndimwimo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tabu unganyara zinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenziwe nyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondityisa andichina zororo ndotsamira kune mwika ngandinzwe imwi motiti ndinokutungamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rwodzi rekunothe Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete navaCaston Betera, Assistant Publishing Director ku-East Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina mukoma Trison Fava vari kutiisira into sign language. Vabetera kwasai vateereri. Tinochingamidzai vateereri. Tinoda kutenda hurumende yatinayo nhasi inotiyo Bhuku raDhanieri tichitungamirirwa navabetera muhurukuro yedu hatipinde muhurukuro yedu murandawasha. Toda kutendai vateereri. Mukutanga chidzidzo chedu tichaverengerwa kuna Matthew 24 verse ya 13. Mateo chitsauko 24 verse ya 13. Asi unotsungirira kusvika pakuguma uchaponeswa. Panapa Jesu anga ari pagomo remuorivhi nevadzidzi vake. Vamubvunza kuti Ishe, tiudzei kuti chii chicharatidza kuti nyika yakunoguma nechiratidzo chekuuya kwenyu. Saka Jesu akatsanangura zvinhu zvakawanda, akataura zvenzara nehondo, akataura zvemanatural disasters. Ndobva ataura tunhu twakawanda, but paanga ari kutsanangura nyaya idzodzo ndo panopa verse 13 ya Matthew 24 paakupedzisira achiudza isu vari kurarama mazuva ekupedzisira kuti chimwe chiri kutodiwa kutsungirira, enduring unto the end. Kureva kuti pastor, Jesu ari kutoziva kuti mazuva ane ekupedzisira anenge asina kumira zvakanaka. Ritori rongo rakaipa kumunhu anoramba arigori nepfungwa dzekuti ndofunga ichazonyatsoita paradiso Jesu asati auya panyika panapa. Shungu yekuti zvinhu zviite nani tinoida ende tinoshingaira kuti zvidaro. But overall Jesu ari kuti mazuva ekupedzisira anotoda munhu anotsunga kusvika kumagumo. Saka vateereri vedu hatizive masituations amukurarama mukati mavo. Mamwe acho ari kutongokonzerwa nengari yekuti dzitoriwo nguva dzekupedzisira. Please endure. Tsungirirai kusvika pakuguma zveshuwa. Saka pane vhesi rinobva rateerera vhesi 13. Matthew 24 verse 14 iverengei. Mateo 24 verse 14. Evhangeri iyi youshe ichaparidzirwa munyika dzose, chive chapupu kumarudzi ose, ipapo kuguma kuchasvika. Saka pane zvinhu 2 zviri kuratidza kuti zviri kufanira kufambirana kuti nguva dzekutambudzika dziripo. Jesu ari kubva ati kunyange dziripo panguva iyoyo ivhangeri yeushe inenge ichifanira kuparidzirwa kusvika kumigomo yenyika. Saka vhangeri rinobatiwa munguva dzakaoma nguva dzakaoma idzodzo vhangeri rinofanira kuparidzwa richienda. Kungoti pandima Jesu haataura hake kuti achaparidza ivhangeri ndiani. Izvo zvinofanira kuitwa nanapa pastor. Vhangeri rinofanira kuparidzwa nevatendi vese. Ndizvozvo. Ndizvozvo. Pandaimbokurukura nyaya pane imwe ndima vateereri, ukanzwa baba muri vakomana vari pamba vongoti minda yese iri kufanira kurimwa, votobuda voenda vasina chavatsanangura. Kufunga kwenyu anenge aifanira kuirima ndiani? Saka patitori muno mustudio tichitaura nyaya yekuti ivhangeri inofanira kuparidzwa,
tiri kutoreva imimi vari kuteerera. Munhu nemunhu ngaaite pati yake kuti hama neshamwari dzizive kuti nyika ino iri kunoguma. Jesus is coming again. Pane vhesi rinobva rateerera pavhesi ya15 Matthew 24. Verengerai vateereri vedu. Matthew 24 vhesi ya15. Naizvozvo kana muchiona nyangadzi yokuparadza yakarekwa nomuprofita Dhanieri imire panzvimbo tsvene, unorava ngaacherechedze. Panapa Jesu ari kuenderera mberi achipindura mubvunzo uya waanzi tiudzei kuti zvichagovei nechiratidzo chekuuya kwenyu. Saka paakutaura nevadzidzi vake pavhesi 15 yaMatthew 24 ari kuti kana vatendi vachiona nyangadzi yekuparadza yakarehwa nemuprofita Dhanieri anorava ngaacherechedze. Chiri kuitika panapa pastor, Jesu apa zvinoratidza kupera kwenguva azoenderera pamberi kuti pamazuva ari kuparidzwa ivhangeri yeushe pane chimwe chinhu chisiri kufanira kusiyiwa. Saka chinhu ichi chabva chanzi weduwe verengai bhuku raDhanieri. Ende kana mari verenga ibva imazuva kuti Dhanieri iye muprofita. Zvikanzi mubhuku raDhanieri imomo pane chinhu chamunofanira kuona chinofanira kuzoita kuti vatendi vachenjedzwe. Vachararama mazuva ekupedzisira. Yes, vachararama mazuva ekupedzisira. Meaning to say vateereri, Jesu atiudza zviratidzo zvekupera kwenguva. Aenderera danho repamusoro step further. Kupa more details kuti mazuva ekupedzisira kuri kwekuti munoda kunyatsoziva kuti chichi chawanikwa mazuva ekupedzisira. Jesu pachake ari kuti patipi kuti dai maverenga bhuku raDhanieri. Murikuona zvikuitika panapa. Anotozva kuti zvandaratidza kuti masigns of the times zviri correct. But kuvadzidzi chaivo, because aitaura nevadzidzi chaivo, kwekuti vauda kunyatsa kuziva kuti munyatsoona mamwe madetails asingabudi nekukurumidza. Asingabude kuvanhu njee. Abva anzi madetails iwayo akavigwa mubhuku raDhanieri. Saka muri kuona vateereri chidzidzo chedu nhasi chiri kuti bhuku raDhanieri. Ko inini namukoma Rwodzi ndisanani kuti tisadzidze bhuku iroro. Iye Jesu ari akutikurudzira kuti madi kuverenga bhuku raDhanieri. Muri kuona maitiro atiri kuita mukoma. Saka itori kurudziro muri kudzimba ikoko kwamuri kuteerera muri muzvipatara, vamwe munogona kutinzwa muri kuminda muchiita mabasa amuri. Jesu ari kukurudzira kuti mazuva ano ekupedzisira vatendi vese dzidzai bhuku raDhanieri. Ende kana maridzidza hanzi mune chimwe chinhu chamuchaonamo chinotipa chenjedzo yekuti tiite kuti ukama hwedu naMwari huite zvakanaka, tiponeseke. Why? Jesus is about to come. Zvinoita kunge rakaoma vatendi vazhinji vati bhuku raDhanieri rakaoma, ari kunzwisisa. Mukadaro munondikanganisira vateereri. Jesu atoti anoverenga chirungu chiri kuti whosoever readeth let him understand. Ndopandanjida Jesu ari kutoti tiriverengeka, ari kuziva kuti rinotonzwisisika. Saka isusu hatidi kuti tityisidzire vateereri vedu. Fambai nesu muzive kuti muchanzwisisa zvese zvatichadzidza, ende zvichatipa kungwara paupenyu hwedu hwechikristu kana kuti hwechinamato. Ndoda kuti tifambe tiende mberi. Pana Romans 13 vhesi ya11 kusvika pa12. VaRoma 13 vhesi ya11 na12. Zvikuru ndinoreva izvozvi zvatinoziva nguva, kuti zvino yatova nguva yokumuka kwenyu pahope. Nokuti zvino kuponeswa kwedu kwava pedyo kupfuura zuva ratakatanga kutenda naro. Usiku hwapfuura, koyedza. Naizvozvo ngatirashe mabasa erima, ngatishonge nhumbi dzokurwa dzechiedza. Ndimai iri kukurudzira vatendi kuti mazuva ano ekupedzisira atiri pari kuita kunge Mwari asiri kumboda vanhu vanoita kunge vakakotsira. Mwari haasi kutomboda vanhu vanoita zvechinamato uchiita kunge wakakotsira. Aiwa, aramba zvoda kungwarira. Zvoda kungwarira. Mwari haadi kakunamata kekuti uite nguva, because ari kutoti nekuti nguva yafamba. Mazuva anaya ekupedzisira hope ngadzichibva tofamba muchiedza. Saka chimwe chiedza chacho ndochikutonzi naJesu madi kuverenga bhuku raDhanieri. Ende zvakakosherei kuti titeerere yambiro yatinenge tichipiwa naJesu. Ndoda kuti muverenge kuna Peter. Ndoda kuti muverenge kuna Peter wokutanga
chapter 5 verse ya 8. 1 Peter 5 verse ndeya 8. Svinurai murinde muvengi wenyu diablos unofamba seshumba inorira ichitsvaka waingaparadza. Muri kuona pari kurudzirwa nyaya yekusvinura. Saka muchiona kuti pataverenga Matthew 24 past verse 15 yati kana muchiona nyanga dzekuparadza yakarehwa nemuprofita Daniel, kuratidza kuti ndofunga hameno chinhu chiri mubhuku imomo chisina kumira mushe. Zvino kana Satani achinzi muvenga ari kutsvaga wokuparadza, isi tatoudzwa muna Mateo kuti muna Daniel mune dzimwe nyaya dzamuchasangana nadzo dzamunotoona kuti iwe ingati hatatopera. Saka zvazviri kureva ndezvekutika Satani kana aine shungu dzekuparadza kudaro, iye Jesu otiudza kuti nyaya imwe ichaita kuti vatendi vakawanda muhwandirwe muparadzo yakavigwa mubhuku raDhaniel. Zvazviri kureva manje ndezvekuti hatitei shungu past dzekuverenga Daniel. Munoziva kuti pandinowanzoya kuno kustudio chikonzero ndichiuya ndisina kuudzai mavhesi amuchaverenga, ndee ndichitya kuti muchagadzirira kuda kuzopikisa kana kuvhika nyaya dzangu. Saka ndisingakuudzei mavhesi because pandinotenderera ndichiona panoitwa zvekunamata kutotaura chokwadi Jesu yari hativerengai bhuku raDhaniel hakuna kwariri kumbodzidzwa. Vanhu vanongonoita zvekunyukura dzimwe ngongotaura nyaya yevakomana yakakandwa mumoto naDhaniel ari mugomba reshumba chapter 2 asi bhuku rine machapter 12 anoda kudzidzwa ese. Saka ndiri kuti imimo vafundisi manje. Saka muchiona ndichiuya ndakaviga mavhesi angu kustudio because ndine ndisingazivi kuti sei muri kunyenyeredza yeti Jesu mwana waMwari ndiye ari kutoti ndapota mazuva ekupedzisira verengai bhuku raDhaniel. Shuwa ipapapo verengai 1 Peter chapter 4 verse ya 7. Peter wakutanga 4 verse ya 7. Zvino kuguma kwezvinhu zvose kwava pedyo, ndizvozvo naizvozvo ivai vakachenjera musvinure kuti munyengetere. Hanzi kutaura chokwadi, the end of all things is at hand. Kuguma kwezvinhu zvese kwaapadyo. Wee vateereri, kuguma kwezvinhu zvese kwaapedyo, naizvozvo svinurai. Saka bhaibheri riri kuramba richikurudzira kudaro. But manzwe here kuti Jesu ati bhuku raDhaniel, Jesu ari kutoti Daniel muprofita. Ari kutomuti muprofita zvekuti uchiriverenga uchimhanyaka unogona kungofunga kuti ainyaya dzaDhaniel vachiswa mugomba reshumba vachiswa, but Jesu ari kuti muprofita. Iye Daniel wacho muprofita. Vaprofita havakakosherei. Ndoda kuti muverengere vateereri vedu kuna Amos 3 verse ya 7. Amos chapter 3 verse ya 7. Verse 7. Zviro kwazvo Ishe Jehovha haangaiti chinhu asina kumbozivisa varanda vake vaprofita zvakavanzika zvake. Bhaibheri riri kuita kunge riri kubheja kuti Mwari kaitiro kake haana chinhu chiri very major chihombe chaanoita choita kunge chavhundutsa nyika yese, chinhu ichocho asina kumbobvira achiudza vaprofita. Kureva kuti Mwari asati aita chinhu anofanira kuudza vanhu kuburikidza nevaprofita. Exactly. Because hanzi muumwari hwake haatogone kuti aite chinhu asina kupa yambiro. But yambiro yacho iri kunzi inopiwa kwatiri nevaprofita vake. Saka muri kuti here Betera, kuuya kwaJesu kwatiri kutaurawo chinhu chihombeka. Jesu haauyi Mwari asati azivisa vanhu. Asi mukuzivisa kwacho anoshandisa vaprofita. Ndosaka ari kutotiti verengai bhuku raDhaniel muprofita. Kureva kuti ane zvaakaviga mubhuku iroro zvekuti isi tiri muno mustudio tikaita neunani hwedu tiri so faithful, vateereri vedu vanofanira kuona yambiro iripo yekuti mugone kugadzirira kusangana naKristu paachauya nembiri yemakore. Saka Daniel was a prophet. Ndokashandiro kanoita Mwari. Akapiwa message naMwari. But vaprofita vese pavanopiwa message naMwari, zvakanyanya kuwanikwa mumessage yavo ndezvipi? Because pane dambudziko rekuti muri kuti zvinenge zviri mumessage yacho. Zvinenge zviri mumessage. Chi verengai zvakazarurwa chapter 1 verse ya 1. Zvakazarurwa 1 verse ndeya 1. Zvakazarurwa zvaJesu Kristu zvaakapiwa naMwari kuti aratidze varanda vake zvinhu izvo zvinofanira kukurumidza kuitwa.
akazvituma nomutumwa wake nokuzivisa muranda wake Johani. Saka zvese zvinopiwa vaprofita kunyange zvingapiwe kuna Isaiah kana naDhaniel hanzi chakanyanya chirimo zvinhu zvaJesu Kristu. Alright. Mapabata kapa mkomo kurauti kuti uprofita hwese hwemubhaibheri kunyange tichihutsanangura unongonzi uprofita unofana kunyanya kusenda mapakutiudza zvaJesu. Kureva kuti kana muprofita amira pakati pevanhu, yes, message inobva mumuromo make iri kunzi iri kubva kuna Mwari inenge ichitaura zvaJesu. Saka tinofana kutarisira kuti mubhuku raDhaniel tichasangana nenyaya dzaJesu. Ndoda kuti muverenge pamberi zvakazarurwa 19 vhesi ya 10. Zvakazarurwa 19 vhesi 10. Ipapo ndakawira pasi pamberi petsoka dzake kuti ndimunamate. Right. Akati kwandiri, rega kudaro, nokuti ndiri muranda pamwe chete newe nehama dzako dzinobata kupupura kwaJesu. Namata Mwari, nokuti kupupura kwaJesu ndiwo mweya wokuprofita. Hanzi kupupurwa kwaJesu ndo mweya wekuprofita. Testifying about Jesus is the spirit of prophecy. Saka kurati chiprofita chese pastor chinofana kutsimbidzira pakutiudza nezvaJesu. Saka ndo zvinofana unoita futi bhuku raDhaniel. Rinofana kunotsimbidzira pakutiudza nezvaJesu. Saka muchiona kuti chakutosiyana nyaya tiri kutaura iyi nechiprofita chatajaira chemumaraini. Ndoda kuti muverenge kuna Peter wechipiri chapter 1 vhesi ya 20 kusvika pa 21. Peter wechipiri chapter 1 vhesi ya 20 to 21. Second Peter chapter 1 vhesi ya 20. Muchiziva pakutanga kuti hakuna uprofita hworugwaro hunongodudzirwa nomunhu, nokuti hakuna uprofita hwakatongouya nokuda kwomunhu, asi vanhu vaMwari vakataura vachimutswa nomweya mutsvene. Bhaibheri manje rakutoti uprofita hwerugwaro riri kurevei apa pastor? Riri kuti chiprofita chemubhaibheri, right, hachina kubva mupfungwa dzemunhu. Alright. Kureva kuti kwachinobva kuri pamusoro pemunhu. Right. Ende hachidudzirwe nemunhu sechiberekerwe chake pakufunga kwake aiwa. Kureva kuti zvinhu izvi sosi yazvo ndiMwari. Saka imimi tomboti muri munhu waMwari ndobva ndakukumbirai pastor kuti prophesy about me. Mobva matotanga kutondiudza kuti kumusha kwedu kuHwedzi tikapfura churu chiya pane mutowe. Ndo kuprofita kwakangofanana nekukwero. Ikoko kwauri kutaura uko kunoshandiswa vara rinoti kuvuka. Kufembera. Ndiri kutaura zvazviri kumusha kwenyu ndisina kumbosvikako. Right. But pamuruti kuvuka hakudiwe mubhaibheri. Hakudiwe. Pane dzimwe nguva dzekuti muprofita waMwari aitumwa neimwe message yakanangana naye asi zviri kubva kuna Mwari direct. Zviri kubva kuna Mwari. Zvisiri zvekukuzwa nevanhu. Kana kuti zvine chinangwa chine chekuita nemagariro atakaita munharaunda medu. Saka pandoda kuti mundibatsire manje ndepekuti vateereri vedu vazvizoti patiri kuti bhuku raDhaniel taakutaura uprofita hwerugwaro. Yes, uprofita hwakabva kuna Mwari hwakanyorwa mumagwaro. Hatichataure zviya zvekuti ndakaprofitwa. Pataamuno mustudio taakutaura nyaya yemubhaibheri. Ndofunga ipapo mukatibata vateereri patine tiri kutaura mukazotinzwa tichitaura kunge kuti prophet uprofita tiri muno mustudio tiri kureva uprofita hwemurugwaro. Hatisi kutaura zvekuvuka, tiri kutaura zvanaDhaniel nanaJohani nanaIsaiah vaipiwa simba rekuprofita richibva kuna Mwari. Ende ipapo patsamba rimwe ramatipa kumashure uprofita uhwo hunowanikwa makazara Jesu mauri. Zvine chekuita naJesu. Saka ndiri kuitira kuti vateereri vedu tigone kufamba navo. Chibva imangopedzisa 2 Peter chapter 1 mutangire pavhesi 16. Second Peter chapter 1 verse 16. Monosvika pa 19. Nokuti hatina kutevera ngano dzokufungwa nenjere nguva yatakakuzivisai simba nokuuya kwaShe wedu Jesu Kristu, asi takanga tiri vanhu vakaona umambo hwake, nokuti iye wakapiwa kukudzwa nokubwinya naMwari Baba panguva iya yakauya inzwi rakadai kwaari
richibva kukubwinya kukuru richiti uyu ndiye mwanakomana wangu unodikanwa wandinofarira. Inzwi iri takarinzwa isu richibva kudenga nguva yatakanga tiinaye mugomo dzvene. Ndoda kuti patinopedza kunzwa kambaka tisikotsanangura ndima iyoyeyo yamabva mukuverengai. Rambai makateerera vateereri, tombonzwa kambo touya toenderera mberi. Tinomuchingamidzai vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu bhuku raDhanieri. Patapedzisira kuverengerwa namufundisi pana Pito echipiri chapter 1 verse 16 kusvika pa18. NdiPita anga achitaura achiti wedwe kuparidza kwatiri kuita hatina kuteera ngano dzakagadzirwa nevanhu, asi taive naJesu pagomo tikaona kubwinya kwake. Ndobva tanzwa izwi rakabva kudenga richiti uyu ndiye mwanakomana wangu. Nyaya ndeipi yanga achitaura Pita? Patransfiguration kapagomo redungwiza paya pakaenda Jesu aine vadzidzi vatatu, Peter, James naJohn. Peter ivepo paakauya kubwinya pamusoro pake afukidzwa neglory ari ipapo, pakaonekwa Moses naEliya vachitaura naJesu. Saka ipapo ndo pari kunzi afukidzwa nekubwinya, izwi rakabva kudenga raMwari Baba vachitoudza vana Peter kuti uyu mwanakomana wangu wandinodisa. Saka Peter ari kuti nyaya yaJesu kuve mwanakomana waMwari hadzizingana, takatozviona. Saka muchaona kuti uprofita hwatinoda kuti tigodzidza vateereri paticharamba tichidzidza hedu kudai hahusisiri hwengano manje. Haisisiri nyaya kana kuti yekuti titi ndiJesu akauya nehameno. Hanzi iyi nyaya yaJesu yatinotaura naPita iyi takatonzwa Baba vachiipupura. Saka kuparidza kwese kwaiita naPita dzanga dzisiri nyaya dzavangofunga vari paJerusaremu kuti kumana ngatingotanga ika imwe nyaya. Ameno tiri muno mustudio tiri kunyatsoita nemazvere because kuno vanogona kufunga kuti varume vatanga program iya kopedzisira kaita kunge kanhu kandangofunga neni mukoma. Nyaya yaJesu haisi yekunge takaformulata. In other words, uprofita hwese vanhu vaMwari ngautsamire, ngautsimbidzire nyaya yaJesu. Ndo zviri kubuda imomo. Dzokorai kuverenga Matthew 24. Matthew 24 verse ya 15. Verse ndeya 15. Naizvozvo kana muchiona nyangadzi yokuparadza yakarehwa nomuprofita Daniel imire panzvimbo tsvene, unorava ngaacherechedze. Chimwe chiri kukurudzirwa naJesu ari kuda vanhu vanoverenga. Ameno kuti mungapatsimbidzire sei? Kuverenga kwakakosha. Unoziva kuti vanhu chero kuzvikoro chaiko kunoenda vanhu vabereki votodzwa vataura kuti no mwana anofanira kuva netextbook yake maoko achizviverengera, kunyange ticha aine textbook. Kuchechi ndokwaunda kuona dambudziko kokuti vanhu vanotemba nesu vafundisi kuti mufundisi ndiyega anenge aine bhaibheri. Magona mapataura unozviziva kuti ndaizotaura ndaipataura kuti mafundisi munoda kuitira vatendi zvinhu zvese, yeti Jesu apa ari kuti munhu ega ega ngaaverenge ende zvinonzwisisika. Saka vateereri tinodo vanhu vanoverenga. Itowo bhaibheri rako zvekuti kuri kwekuti hauna chinokudisturba. Like vamwe vateereri mufunge pastor vanofona vachitiudza kuti zvirongwa zvese izvi vari kufamba nazvo. Pakadaro indaigona kutokurudzira kuti vanhu unotoita mabhuku ayakaunda bhuku rako rekuti chidzidzo chataita wonyora mavhesi acho.
kana chidzidzo chapera nebhaibheri uchitarira next week futi uchinyora uchidaro Mwari anoda vanhu vanoverenga. Pane vanhu vaiverenga zvandinoda mubhaibheri izvongo uchitana kuti endai kuna Mabasa 17 verse 11. Mabasa 17 verse 11. Ava vakanga vakanaka kukunda veTesalonika, right, vakagamuchira shoko nomwoyo wose, right, vachinzvera magwaro zuva rimwe nerimwe, kana zvinhu izvozvo zviri izvo. Kuzwa zvaita vatenda ndevepaBheria. Hanzi zvavaita kuTesalonika kwaitova futi nechechi, but chaisiyanisa veBheria nevekuTesalonika, hanzi vekuTesalonika ana Pauro vaiti vakasvika vachivaparidzira, hanzi vaiteereresa nemwoyo wese vachinyora mavhesi. Hanzi kana Pauro aenda veBheria mai kana vakumba, hanzi vaizonyatsotedza ndima dziya kuda kuverify kuti zvaparidzwa namufundisi ndo zviri kureva here magwaro kuti tisatsotswe. Saka ndo zvatinotokurudzira muchitiona tiri muno mustudio ka tinotoda kuti mupote muchiverify. Itai seveBheria, mukangonzwa kambo kedu katanga kayake teererai nemwoyo wese kutaura chokwadi. Panonopera kambo kedu kaya tapedza chidzidzo monoverify, munyatsoona kuti ndizvo here zvenge zvichitaura. Mwari anoda vanhu vanoverenga. Ndoda kuti muverenge zvakazarwa chapter 1 verse ya 3. Zvakazarurwa 1 verse ya 3. Wakaropafadzwa uyo unorava navanonzwa mashoko okuprofita vachichengeta zvakanyorwa imomo nekuti nguva yava pedyo. Ndanani vari kuropafadzwa? Ndanzwa panenge pabuda mapoka matata. Pane vari kuverenga, right, 1, neanonzwa, right, 2, vobva vachengeta vanonorarama zvataurwa. Saka Mwari ari kupromisa chikomborero kune vanoverenga, ari kupromisa chikomborero kune vanonzwa. Tatozochengeta zvataurwa zvese tozvirarama, tinobva tavakakomborerwa chose. Saka chandakupira ivhesi ndaitira kuti kune vamwe vasina kuwana mukana wokuenda kuchikoro kuti agone kuverenga. Saka anopedzisira kufunga kuti saka ndofunga pamberi paMwari handina kukwana because handigone kuverenga bhaibheri. But bhaibheri rabva rati don't worry, iwewe chishandisa nzeve inzwa. Umwe akuverengera wakateerera. Mumwe ngaakuverengera wakateerera. Mese mukazorarama zvinodiwa munobva mava vanhu vakakomborerwa. But ndoda kuti tidzoke kutsamba yaPeter yamufundisi. Kuna 2 Peter chapter 1 ya. Okay. Ndoda kuti muchiverenga verse 19. Peter wechipiri 1 verse ya 19. Inoti kudii? Uye tine shoko rouprofita rakasimba kwazvo, ramunoita zvakanaka kana muchiriteerera, rakaita somwenje unovhenekera mune rima kusvikira utonga uchitsuka nenyama sase ichibudira mwoyo yenyu. Pandaiverenga ndima iyi ndoda kuti mundibatsire pasi. Ndo yatangira paverse 16 ya 2 Peter chapter 1 ichiti taive pagomo tikaona kubwinya kwake tikanzwa izwi raBaba vachinyatsoti uyu ndiye mwanakomana wandodisisa. Saka Peter paari kunyora nyaya iyi paazosvika paverse 19 abva azoti uye tine shoko rouprofita rakasimba kwazvo, sekunge zvinonzi ari kuedhera kuti ndakuudzai nyaya yatakatoona iyi. But kuri kwekuti pano arida kudhauta, ingatagara tine shoko rouprofita kureva magwaro aMwari ekuti mukaramba henyu kuteerera kanyaya kangu kemugomo redungwiza iri, teererai zvarimo mubhaibheri zvandiri kukudzai zvagara. Hanzi shoko rouprofita rakatonyanya kusimba. Muchirungu rinoti a more sure word. Hanozonaka kureva kuti vateererika ndotsanangura sei zvandoda kutsanangura ka pane patinomboti tiri muno mustudio mukombo munombopa tumaexample muchitaura kuti inini makuru andakaita, ende tumwe tumaexample twacho vateereri vedu pavanenge vachitunzwa kavanogona kuti varume ava ndo pari kunzi kuri kwekuti madhauta tumwe tunyaya twedu tiri muno mustudio inge tine shoko rouprofita rakasimba wani. In other words, Mwari ari kuramba achikomekedza vanhu kuti dzokai kubhaibheri. Because kune vanhu vekuti ukamuudza kanyaya kake anobatirira kanyaya kupfuura bhaibheri, kupfuura shoko. Kuti ndikatotanga ndiri muno mustudio kuti this other day pastor I was praying and the Spirit of God came upon me and I felt the mighty power of God.
And you know what? Unoziva kuti vanhu vanogona kutobata kanyaya ikako votoenda chiti Caston munhu waMwari ndo zvarambwa naPeter hanzi tunyanya twakadaro tuyaka tine shoko rouprofita rakasimba kureva Bhaibheri kuti rambai muchidzoka paBhaibheri dzokai paBhaibheri hanzi unoziva kuti chimwe chabuda pavhesi hanzi munoita zvakanaka kana mukateerera ndizvo zvirinoisa chiedza pamoyo ande mazvona saka ndo rinovhenekera pfungwa nemwoyo dzovhurika. That's right. Tateerera manje pobva pazara chikomborero. Saka idzo nyaya idzi Mwari paaidziisa muuprofita dzichinyorwa muBhaibheri. Chimwe chaaivavarira chii vateereri? Kuti here tingofanoziva zvotibatsirei. Ndoda kuti muerenge John 14 verse 29. John 14 verse 29. verse ya 29. Zvino ndakuudzai zvisati zvaitika. Kuti musi wazvinoitika mugotenda. Ari kuti Jesu. Jesu ari kuti iye tikafanotaura kuti kuchauya chakati nechakati nechakati. Nguva ichiri mberi yazvichaitika. Kana zvaakuzoitika nemo zvinofanira kukubatsirai kutenda kuti ashuwa shoko raMwari rinotaura idi. Zvataurwa sazvaitika. Then pazvinozouya uko zvosimbisa kuti zveshuwa nyaya ndeyechokwadi. Asi ipapo panoda caution. Mirai musati mapa caution mune muri kuerenga pfungwa dzangu. Ndaida kutokubvunza kuti ko ndikakuudzai kwete zvichazoitika ndokuudzai zvakatoitwa kare kuofisi yamudzviti ndobva ndakuudzai nhamba dzenyu dzechitupa dzamakatopiwa muna 1983 ndo nyaya yekutaurwa irapo. Right. Mobva matoburitsawo chitupa muona exactly ndo nhamba dzataurwa naBetera. Chero ndikatokuudza kana kuti ukatondiudza kuti mangwana kombi yamuchakwira ichaputika vhiri yobva yaputika futi ndo yatinotaurirwa pana Deuteronomy 13 kuti kudii pabva pavhesi 1 kuenda pa3 Mwari anobva ati kana muprofita akamuka pakati penyu okuudzai chimwe chinhu chinoshamisa kuti chichaitika chobva chaitika chinhu chiyachi nemo sezvaataura. Exactly. Muprofita uya manje ozoti uyai tifambe nenzira iyi isingadikwi naMwari. Alright. Musateere munhu akadaro. Ndinobvumira zvakanda kuti ndikokuedzai ndinoti munondida here. Saka imimi manje maitira murita muruda muda kutsabvura vamwe vanhu kuti vagonza vasi vaprofita. Because maitira murita murutonyaziva kuti kuna vanhu vanotaura zvinhu zvinoitika asi pamwe iye achinwa doro chiri chidhakwa. Imutoziva kuti kuna vamwe vanhu vanotaura zvinoitika asi vasingaite rubhabhatidzo rwemuBhaibheri rwekuti munhu anyudzwe mvura kamwe chete. Ende mutoziva kuti kuna vanhu vanotaura zvinhu zvinoti nemo asi havachengete mitemo yaMwari ende vamwe hanya nesabata raMwari. Saka matauriro enyu muri kuda kuita kunge mavanoka. Ndo matauriro aDeuteronomy 13 muda kuita kuti tibva tatoti ava varambwa neBhaibheri. Usasairire nyaya kwandiri ngairambe iri pamagwaro. Alright. Saka vanhu vakadarawo kune kusiri kuprofita kushopera kwakuvuka because Mwari ari kuti kana imimi kana akutaurirai zvakaitika it's fine asi kana akuti chiuya tifambe nenzira iyi cherechedzai kuti nzira yacho ndo inodikwa naMwari ndo zvinoratidza saini yekuti kuprofita wabva kuna Mwari. Because kune vakawanda pastor vanotaura zvinoti nemo asi vanobhabhatidza nemazai vachibhabhatidza nemikaka. Mukuona pandikuedza kutaura dai but vanenge vatotibatsira vataura chinhu chati nemo exactly. Saka Mwari anoti kana iwewe wataurirwa chikaitika munhu woti uya ndikubhabhatidze iwewe cherechedza ndo nyaya yacho ndokwawaibvira kaBetera kuti iwewe Mwari anoti verengai. Mwari anoda vanoverenga ndozvitaura kuna zvakasarirwa. Saka iwewe unofanira kuva munhu anoverenga kuti zvandari kuenda kunobhabhatidzwa ndizvo here zvinorayira Bhaibheri kabhabhatidziro kacho. Ndoda kutenda chichimirenyu makada ndoda kutenda vateereri because ndichifunga ndikaisairira kuna mufundisi nyayai vachaibhata pandiri kuona vari kugezawo maoko vari kuti kutaura chokwadi zvinogona kungowanikwa hazvo kuti pamwe ivo sevatungamiriri vemakereke vanogona kukaruka vataura zvinhu zvoitika nemo
asi vokurudzira kana matiro kasiriko. Ndopatiri kuti imimi vateereri manje chiverengai bhaibheri mugone kuchipatsanura kuti uyu haazi muprofita waMwari sei ari kuita izvi zvinorambwa naMwari. Mirai muone mashandisirwo aitwa bhaibheri naJesu. Atomuka kubva kuvakafa. Ndoda kuti muverenge kuna Luke chapter 24. Verengai verse 25 kusvika pa27. Luka 24. Pfungwa iripo vateereri ndeyekuti muone kuti Jesu anokurudzira kuti tisabatwe pfungwa nezvimwe zvisingabve mubhaibheri. Luka 24 verse ya 25. Zvino iye akati kwavari, imiwo kusafunga, mune moyo inononoka kutenda zvose zvakarekwa navaprofita. Ko Kristu wakanga asingafaniri kutambudzika saizvozvo agopinda pakubwinya kwake here? Ipapo akatanga kuna Mozisi navaprofita vose akavadudzira zvakanyorwa pamusoro pake mumagwaro ose. Aifambana naClopas vachienda kuEmausi. Saka vakomana vaitaura vakati, "Komana, zvatakaitirwa rwendo runo zvikanzi vachikurukurirana pai, hanzi iye akakaruka akufamba pakati pavo." Ndobva atovabvunza kuti muri kutaura nyaya yei? Zvikanzi iwe asi uri muenzi kana nyaya yaitika izuro unauizive here? Zvikanzi yei? Zvikanzi pana wataitoti ndiye Meseya wedu, kwakutongerwa rufu, kwakuroverwa. But chiri kuti confuse ndechekuti pana wakadzi vamukira kuguwa kwake ari kunzi bhodhi yake haiko, ende nyaya yacho yese yabva yatoti confuse. Saka ndopari kunzi naJesu manje Jesu akabva atanga kuvatsanangurira achishandisa bhaibheri kubvira kuzvinyorwa zvaMozisi. Kurati kubva kuna Genesis, ukanzwa bhaibheri chiti akatangira kuna Mozisi ka riri kureva kubva kuna Genesis. Hanzi agovatsanangurira zvese zvaive muOld Testament zvainongedza nyaya yekufa kwaJesu nekumuka kwake, kawiro kake nezvese zvakaitika kwaari zvanga zvakanyorwa. Sei ndachuza ndimai, munoziva kuti musi dai ndaiveini pavaitsanangura nyaya chiti hanzi amuka ashayikwa. Ndichida kungovaratidza kuti ndini, munoziva ndaita sei? Ndaigona kuti kuna Clopas ndomuti Clopas obva anditarisa, ndaigona kungomunongedzerera ruoko rwangu kuti aone mavanga ezvipikira, ndongomunongedzerera ruoko rwangu obva ati chii? Notati ausikuona ruoko rwangu animazvonaka. Saka paanona zvipikiri obva atenda kuti ndini. But Jesu haadaro. Kunyange paitwa nemunano wokugona kuratidza vanga muruoko, anoshandisa bhaibheri kupruva ujesu hwake. Saka kurava kuti isusu sevatungamiriri, sevaparidzi hatifaniri kunyanya kukwezvera vanhu kwandiri. Ndofanira kukwezvera vanhu kubhaibheri, vaone Jesu achibva mubhaibheri vaende kuna Jesu. Saka maona ndakupaika example kikanyaya kayake yekuti musaite tunyaya twekukwezvera vanhu kwamuri, twekuti pese pari kupindwa chechinda chikuzi this other day, you know what, I was walking ndikada ndichingotaura nezvangu inini. Jesu aigona kutotaura nezvake oratidza maoko. Ndopfungwa yandikuda kuti muburitse yamatsimbidzirai. But Jesu chaaita aishandisa bhaibheri roburitsa zviri kudiwa naMwari. Saka chibvai maverenga vhesi yekupedzisira timbonzwa kambo iri kuna Luke 24 verse 44 kusvika pa45. Luke 24 verse 44. Akati kwavari, ndiwo mashoko angu andakakuudzai ndichiri nemi, kuti zvose zvakanyorwa pamusoro pangu pamurayiro waMozisi napavaprofita napamapisarema zvinofanira kuitika. Ipapo akadziura kuziva kwavo kuti vanzwisise magwaro. Hanzi akaita kuti vavhurike pfungwa vanzwisise chii? Magwaro. Haana kuvhura stereki maziso. Aiwa, because zvekuda kuona stereki Mwari haarambidze kuti tione, but anoda kuti pfungwa dzinzwisise magwaro. Saka chikumbiro changu vateereri ndechekuti kwamuri ikoko dai manzwisiso magwaro. Munoziva kuti zvinotaita zvidzidzo zvakawanda, but munoziva kuti unogona kunzwa mumwe munhu achitoti inovarumwa here ivanotaura zvo, but ini ndine chingorasika zvinondikonfyuza. Neiwedu zviri kukonfyuza papiko zvatiri kutaura izvi? Handizivi kuti toita sei. Zvinoda handiri kunzwa Jesu pavhesi rataverenga irati akadziura pfungwa dzavo kuti vanzwisise. Zvakanaka kuti kana muchiuya kuchirongwa uzochiteerera, zvinamatireiwo pamunenge muchitinamata. Thank you. Zvinamatirei Mwari, batsirai varanda ava kutsanangura zvatofanira kunzwisisa. Exactly. Kungotibatsirawo nesu kuti tigone kunzwisisa zvijeke nekuti ndozvinesa zveshuwa togona kusanyatsotsanangura zvinoti oka. Vanhu muchaona kuti every time pamuchapota muchiuya pachirongwa chinechi wochinamatira, uchaona kuti patine chitaura Mwari anodziura kunzwisisa zvinhu zvoti bha zvojeka
dai Mwari akukomborai katimbonzwa kambo touya toenderera mberi. Where He may lead me, I will go, for I have learned to trust Him so. And I remember 'twas for me that He was slain on Calvary. Jesus shall lead me night and day. Jesus shall lead me all the way. He is the truest friend to me, for I remember Calvary. Oh, I delight in His command, love to be led by His hand. His divine will is sweet to me, hallowed by blood-stained Calvary. Tinomuchingamidza vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu bhuku raDhanieri. Hatipinde munyaya mwaMwari. Matone havi vateereri kuti bhuku racho raDhanieri risingaverengwi rakaita sei. Verengerai vateereri ndima yekutanga mubhuku raDhanieri. Daniel 1 vhesi ya 1. Daniel chitsauko 1 vhesi ndeya 1. Negore rechitatu rokubata ushe kwaJehoyakini mambo waJudha, Yes. Nebhukadhinezari mambo weBhabhironi akasvika Jerusarema akarikomba. Panapa pataurwa madzimambo mairi nenyika mbiri. Alright. Ndedzipi dzibatsirai vateereri Pataurwa takuita kunge tiri muklasi manje kuti tifambe navo. Yes. Pataurwa Babylon, Right. namambo wayo, Right. neJerusarema namambo wayo, ndo paitonga Jehoyakini. Ndo paitonga Jehoyakini. Babylon kwaitonga Nebhukadhinezari. Ndizvozvo takutodzidza so hazvina umboma vateereri. Hanzi pari kutanga bhuku iri kuBhabhironi kwaive namambo ainzi Nebhukadhinezari, ndiye akauya kuJerusarema kwaive namambo ainzi Jehoyakini, ndobva akomba guta reJerusarema kusvika arikunda. Kuti zvizosvika pachimiro ichi ndoda kuti timbodzokera kumashure nevateereri, because manzwisiro andinoita Jerusarema raive guta raMwari. Ameno ndibatsirei mfundo. Ende kwaive nevanhu ainzi vanhu vaMwari. But manzwisiro andinoita even tisati tatombodzidza bhuku raDhanieri racho, ndinongonzwa sekunge zvinonzi chinhu chinenge chinonzi Bhabhironi hachisi chekurutivi rwaMwari. Saka chikutondishamisa patiri kutanga bhuku iri ndechekuti zviri kuita kunge vanhu vasiri vaMwari ndo vakatokunda pahondo vachikurira vanhu vaMwari. Zvii zvinenge zvada kukonzera kudaro? Pane ndima yandoda kuti muverengere vateereri kuna Isaiah chapter 39 kubva vhesi ya 1 moiverenga kusvika pavhesi ya 2. Isaiah 39 vhesi ya 1 na 2. Zvino nenguva iyo Merodhaki Bharadhani mwanakomana waBharadhani mambo weBhabhironi wakatuma mwadi nechipo kuna Hezekia, nokuti wakanga anzwa kuti wairwara akaporazve. Hezekia akafara pamusoro pavo, akavaratidza imba yakanga ine zvinokosha zvake, sirivheri nendarama nezvinonhuhwira namafuta anokosha, neimba yaiva nenhumbi dzake dzose dzokurwa nadzo, nezvose zvakanga zviri pafuma yake. Kwakanga kusine chinhu mumba make kana mushe hwake hwose chavasina kuratidzwa naHezekia. Right. Nyaya yedu iri kutanga kwaJudha kuchitonga mambo ainzi Hezekia. Ameno vanhu vakamushanyira. Chii chiri kuitika panyaya iyi pasi? Chakaitika kana mukavereka muchidzokera kumashureka. Yes. Hezekia akarwara nemota. Takamboidzidza ndimo. Mwari ndokutumira Isaiah kuti chenda unomuudza kuti waakufa karwariro kaka. Okay. Iye ndobva achema kuna Mwari mumunamato. Okay. Mwari vachibva vanzwa kuchema kwake vakati alright, ndawedzera Hezekia mamwe makore 15 ekurarama. Saka Isaiah ndokudzokera kuti aiwa Mwari vanzwa kuchema kwenyu munhu waMwari, saka vakuwedzerai 15 years. Asi vati ivo ndicharatidza nyika yese kuti ndakuponesa. Alright. Nechiratidzo chekuti kana zuva raakuda kunonyura rinongoti nyure robva radzokera kumashure. Saka zuva rakarivhesa ne 10 degrees.
musi wachewe zvakatoitika saka Isaiah akabva atora chitorai mashizha emuonde ndokutswanya muonde ndokuisa pamota ndobva apora zuva ndobva radzokera kumashure. Saka zvakaonekwa nenyika yese kusvikira kuBhabhironi 1000 miles away vakazviona kuti hameno zvaitika pazuva. Vobvunza zvikanga aiwa ndiMwari waHezekiya isaini yekuti amuporesa. Saka baba wokuBhabhironi manje ndobva ati regai nditume vanhu kuti vanonatsonzwisa pamusoro paMwari. And then akatuma a very strong delegation nezvipo vachifara kuti umwe wangu apora. Saka vosvika kuya manje vasvika kuna Hezekiya ati tatumwa namambo ndo message kubva kuna mambo. Hezekiya panze pekuti tichigara yapa avarondedzerere ukuru hwaMwari akatanga kuvaratidza zvakava zviri mumba make, fuma yake nezvimwe zvese. Mira, ndoda kuti muzopesa munombozive chivateereri pandine ndiri muno mustudio naPastor Rwodzi, imimi vese vari kuteerera muri kutoita kunge ndimi nhume dzatumwa naMwari kwatiri. Saka pavari kutotaura kudai ndarohwa nehana kuti zvino vanhu vese vari kutiteerera tiri kuvaudza here zviri kunzi naMwari tikuudzei. Wedu weJesu akuya tsanangura yenyu imendererai mberi nenyaya. Saka dambudziko rakaitika kuna Hezekiya rinoitika chero nekwatiri. Kazhinji kacho vanhu unozi hameno kamanyawi kanongouya muvanhu chero kushanyirwa chaiko roda kuda kufamba achitenderera musha wese achiratidza iri ndo bedroom rinorara vana anoratidza nemabedroom make chaimo nemumata. Saka ndo zvakaitika naHezekiya zvekuti arumbidze Mwari panze pekurumbidza Mwari. Saka ndo zvakaitwa naMwari. Mwari aida kuti ukuru hwake hubva hwazivikanwa kuBhabhironi. But ndoda kuti muchiverenga vhesi 3 kusvika pa6 tinzwe kuti Mwari akati kudii aona Hezekiya asina kuita zvaitarisirwa naMwari. Isaiah 39 iyoyo vhesi ya3 kusvika pa6. Isaiah 39 vhesi ya3 kusvika pana vhesi ya6 verse 3 to 6. Zvino muprofita Isaiah akasvika kuna mambo Hezekiya akati kwaari, varume ava vakati kudiniko? Vakasvika kwauri vachibvepi? Hezekiya akati, vakanga vabva kunyika iri kure Bhabhironi vachiuya kwandiri. Ipapo akati, vakaonei mumba mako? Hezekiya akapindura akati, vakaona zvose zviri mumba mangu, hakuna chinhu pakati pefuma yangu chandisina kuvaratidza. Ipapo Isaiah akati kuna Hezekiya, inzwa shoko raJehovha wehondo. Tarira, mazuva achasvika nenguva iyo zvose zviri mumba mako nezvose zvakaunganidzwa namadzibaba ako kusvikira zuva ranhasi zvichaiswa Bhabhironi. Hakuna chinhu chichasiyiwa, ndizvo zvinotaura Jehovha. Ende handinakidza kuti ari kutonyatsopindura paari kunzi vanhu vangoyaoma muchitaura nyaya dzeko pambapo zvikanzi akati achikurukura zvika mataurei zvikanzi handaratidza zvese zviri pambapa. Saka Mwari ndopaakabva ati Hezekiya hauna kuita chinhu chakanaka. Saka zvandichaita ndichazvidhivanisa, ndichaexchange. Ndandatumira vanhu kuti vazive ukuru hwangu. But zvaakuitika panguva iri pamberi apo, vana verudzi rweumambo family yako majaya achatorwa achienda kuBhabhironi. Nemidziyo iyo youngochivhaira naye ichatorwa ichiendeswa kupi? Saka ndo pari kutangira bhuku raDhanieri. Riri kutitangira makore apindana. Nyaya yataurwa naIsaiah yekuti vamwe vanhu vefamily yaHezekiya vachaenda kuBhabhironi nemidziyo yaaonerwa naye ichaendwa naye kuBhabhironi. Saka ndo matangira ari kuita bhuku raDhanieri. Ndoda kuti mubva maverengera vateereri pana Daniel 1 verse 2 vabva vaona kuenderana kwazviri kuita. Daniel 1 verse 2. Ishe akaisa Jehoakimu mambo waJudha muruoko rwake pamwe chete nedzimwe nhumbi dzeimba yaMwari. Iye akaenda nadzo kunyika yeShinari kuimba yaMwari wake, akaisa nhumbi muimba yokuchengeta fuma yaMwari wake. Saka yanzi zvese zvakatorwa naNebhukadhineza ndobva zvaendwa nazvo kuBhabhironi. Pari kundinetsa midziyo yese iyi yaishandiswa kunamata Mwari yanzi yakanoiswa muzvitemberi zvavamwari vaNebhukadhineza. Kutiko zvaiitika vateereri ndezvekuti mumakore kare kare zvaiti kana madzimambo maviri vachirwa vaitenda kuti Mwari wedu anoenda nesu kuhondo anotiperekedza. Saka vaiti kana vakanga vakunda, akundwa uya aibva anzi Mwari wavo akundwa naMwari wedu. Vakunda vaya vaiti Mwari wedu akunda. Saka kutora nhumbi mutemberi yaMwari kwaiva kuti Mwari wacho akundwa naMwari wedu.
saka dzakabva dzaenda kunoiswa muimba kuratidza kuti mwari wacho inhapwa kuna mwari wedu. Saka hakutapwe vanhu bedzi, vanotapwa naMwari wavo. Saka izvo zvatiri kutoverenga izvi ndo zviri kunzi naJesu tidzidze zvinotiyambira kuti mazuva apera. Idzo nyaya idzodzi nekuti inyaya dzinofanira kutichenjedza nekutivhura pfungwa mumararamiro, mumanamatiro nemabatiro atinenge tichiita. ndizvozvo. Saka vateereri mukuona kuti patiri kutotanga tichidzidza bhuku raDhanieri kudai unogona kutonyatsoshaya kuti asi chinhu chingakuvhundutse mazuva ano kuti Jesu akuya patatotanga ndechii. Inzwai vateereri, Jesu ndiye ati tiverenge bhuku iri. Hatirambei tichidzidza muone pfungwa dzinovhurika ende mega muchaona kuti Mwari anotida kuburikidza nebhuku iri. Ndoda kuti muverenge vhesi ya3 kusvika pa4 yaDhanieri 1. Daniel chitsauko 1 vhesi ya3 na4. Yes. Mambo akaudza Ashpenazi mutariri wavaranda vake kuti auye nevamwe vana vaIsraeri vorudzi rwamambo norwamachinda, majaya akanga asinde mhosva asi akanga akanaka pameso, akachenjera panjere dzose, akangwara pakuziva nokunzwisisa uchenjeri hwose, akanga akakwana kumira mumba mamambo uye kuti avadzidzise magwaro norurimi rwavakadheya. Panapa mambo akatora vanhu veroyal family kwakuvaisa pauniversity ndizvo. Hanzi aiva ticha chiapa hanzi nelanguage dzeikoko. Chaiitika ndechekuti Nebhukadhineza akanga akangwara, wozaiti akanorwa neimwe nyika vakavakunda, vakuvatonga akavaa pasi pavo. Saka iye aisatumira magavhena anobva kuBhabhironi kuti vaende kwaJudha kunomugadza uko. Aitora veimba yeumambo, vagara vanga vari veimba yeumambo vanga vachazopinda paumambo. Ivavo ndovoendwa navo vonotrenwa mitauro yekuBhabhironi kane mirayiro yavo, katongero kavaiita netsika dzavo. Kana vapedza kutrenwa vabata zvese, vochidzokera vonotonga kunyika kwavo kuJerusarema, asi vachishandisa constitution yekupi? YekuBhabhironi. Anga akachenjera zvokuti hapana anozomumukira achiti tiri kutongwa nemutorwa. Aiwa, anenge asiri mutorwa. But ari kutonga achishandisa zvekuBhabhironi. Chii chimwe chaakaita? Ndoda kuti muverenge vhesi 5 kusvika pa7. Daniel chapter 1 vhesi ya5. Mambo akarayira kuti vapiwe mumwe mugove wezvokudya zvamambo zuva rimwe nerimwe nowewaini yaainwa, uye kuti vachengetwe makore 3, kuti kana apera vagomira pamberi pamambo. Zvino pakati pavo pakanga pana Daniel naHanania naMishaeri naAzaria, vari vana vaJudha. Muchinda wavaranda akavatumidza mazita. Daniel akamutumidza zita rinonzi Beteshezari, naHanania rinonzi Shadhireki, naMishaeri rinonzi Misheki, naAzaria rinonzi Abhedhinego. Munoziva kuti pandiri kuona nyaya ika hanzi vachuzwa, hanzi vakachinjwa mazita. Munoziva pamava muchiverenga ndo pandatoona kuti kuchinja munhu zita kune zvakunoita. Because munoziva here kuti ndikabvunza vateereri kuti shamwari dzaDhanieri dzainzi anani, vanhu vashoma vanotoziva mazita avo ekubereka avazi. Unotonzwa chimba Shadhireki naAbhedhinego, Misheki, amenoka tinotovaziva nemazita ekuBhabhironi. Kutoradza zveshuwa kuti mambo aitoziva zvaaita. Ana Daniel, laki raDhanieri rairamba rakadaro tinoriziva, but vakachinjwa. Vaichinjirwe mazita pasi. Munoziva mazita paaitumidzwa kastori aive nezvaishuviwa nevabereki pavana vavo. Right. Saka mazita anotori nemeseji zvakare. Saka waona kuti mazita ekuti vana Daniel anga aine chekuita pautungamiriri hwaMwari muupenyu hwake. Semi munonzi gift. Kureva kuti vabereki vaitofunga kuti chipo chatapiwa naMwari. Saka uyo paakazononzi Belteshaza, Bel pekutanga pezita racho, ndimwari wemuBhabhironi aive mukuru pavamwari wavo ainzi Bheri Madhuku. Saka akuudzwa manje kunzi tewane chekuita naBheri Madhuku chisiyana naJehovha. Saka wakambona kuti munhu kana pari patauzva ukaona munhu achindonzi maramba ukombo kaini, harisi zita rekutaura neunyoro. Munhu ashatirwa, saka vakutoita zvekurwa. Saka zita chero riri remadunhurirwa rine zvarinoita mupfungwa dzemunhu. Pamuri kutaura kudaika itsanangudza yamapanda inzwa ndiri kutofunga hangu isu mararamiro edu hatibva tanyatsochinja zvavakaita ava zvine chekuenderana nemadzimwari. Inini mukoma ndonzi Caston.
but munoziva here kuti mukanzwa vanhu vakunditi kesto mukanzwa vanhu vari kunditi wamboona kesto here nhasi munomboona here kuti kesto nakaston vakatosiyana kaunhu chaiko kana imi ndikakubvunzai kuti munhu anenge ari right ndiani Tindo naTendai pane notokura saka inzwai mambo aitoziva zvaaita patinototaura nyaya tichiita kunge tiri kuita nyaya kudai inyaya dzanzi naJesu dzidzidzei kubhuku raDhanieri saka Nebhukadhineza aitoziva zvaaita paaichinja vanhu mazita maybe ipapo ipaiyambiro vana vedu vari kumakoleji kuneka kunochinja mazita vachiita zvimwe zvakadaro so kana mava kuzvikoro nekumakoleji kune manickname anopiwa nickname basa rayo nderekukukuza chero zvauri kukuzirwa zvachoka uri kukurudzirwa kuita zvisina unhu zvisina kunaka saka aripo manickname aunofanira kuramba nekuramba unhu hwacho hunovavarirwa nezita iroro saka Daniel pandimai haana kukwanisa kuvarambidza kuti apiwe chimwe chitupa chinyowani chekubhabhironi akangoti yowe ndodi but pane zvaakaramba verengai vhesi 8 pane zvaakaramba Daniel hanzi vanga vakupiwa chikafu chaidyiwa namambo nezvakada verengai vhesi 8 Daniel 1 vhesi ya8 asi Daniel wakazvisunga mumwoyo make kuti haangazvisibisi nezvokudya zvamambo kana newaini yaainwa saka akakumbira kuno muchinda wavaranda kuti arege kuzvisvibisa airambirei apo pastor kudya zvakunoita vanga vanzi vadye samambo because vanhu vaitrainwa kuzonova magavhena kuva vana mambo but pavakakura kujerusarema vaidzidziswa kuti kudya kunogona kukanganisa ukama hwomunhu naMwari right ukadya zvakakarambidza kuti zvisadyiwe uye nekadyiro kacho kanokanganisa utano saka akatarisa akacherechedza zvese izvi akanoti panapa ndogona kuvhiringa ukama hwangu naMwari iwo hwaraiti namambo saka akaramba akabva saka kunyange tisatapedza bhuku raDhanieri vateereri handifunga kuti kune kuri kukanganisa kuti ndikuyambirei kuti chikonzero Jesu ati tidzidze bhuku raDhanieri ari kureva kuti nemazuva ano futi ekupedzisira tisangoita kadye ngativei very serious kuongorora nyaya yekadyiro zvatinotodya chaizvo zvichienda mudumbu kureva kuti Mwari ari kutipa chenjedzo kuti mazuva ano ekupedzisira ngwarirai kadyiro kenyu saka yanzi akabva aramba akazvigona sei iye ari slave apa chinodiwa akaitwa slave panyama asi mupfungwa akaramba akasungunuka matsanangura zvandaa ndichida kuti situation ndo yairwadza kuti islave but mind dzairamba dziri right saka bhaibheri rabva rati akazvisunga mumwoyo kuti kunyange ruzhinji ruri kufarira chifudhi yatapiwa namambo inini handisi kuzodya fudhi saka paida kutsunga Matthew 24 vhesi ya13 chibva imaipedzisa ndoda kuti tibva taoneka vateereri vedu patichaenderera mberi tichidzidza bhuku raDhanieri Matthew 24 vhesi 13 asi unotsungirira kusvika pakuguma uchaponeswa ndo zvatiri kutoona pachapter 1 yaDhanieri tiri kuona Dhanieri achitsunga kuti kunyange vari mambo varayira kuti tidye izvi inini handina kukura ndichizvidya ende handisi kuzodya munoziva kuti Dhanieri vaive kudiaspora hakuna chaimurambidza kungodya because acrossa border vamwe havasisiko saka muchaona kuti Dhanieri muenzaniso wakanaka kune vanhu vari kurarama muworld yatiri muchaona kuti mararamiro atiri kuita tiri kutaura kuti mazuva ano nyika ino is a global village zvatine tiri kuedza kureva ndezvekuti munhu anogona kutovirirwa atoo kuEurope mangwana atoo kuAmerica kuswera mangwana atodzoka kureva kuti mabhodha enyika ari kukuroswa now and then zvakadaro zvekuti tiri kukaruka taa mumadifferent environments saka tiri muworld iri kumuvha zviri fast kudaro zviri kureva kuti tiri kugara tichisubjectwa kusituation inenge yana Dhanieri tiri kusina vanotiziva ikoko ngatizvisungei mumwoyo saDhanieri vari kuve kuti vachingokurosa bhodha mapfekero atochinja vari kuwana mai vakadaro vari kuve kuti vachingokwira ndege kuenda imwe nzvimbo yekwakati kadyiro katochinja vari kuve kuti vachingokwira ndege kagererwo katochinja zvisungei mumwoyo titsunge timirire Mwari mazuva ano ekupedzisira taurai nevateereri vedu kuti vaoneka nekuwapa nhare nekuva nesu muchirongwa Mwari akukomborerei panogona kuita mibvunzo inomuka patinenge tichikurukura kana kuti mweya waMwari unofamba pamwoyo pako unyatsinzwa kuti pane zvandofanira kuti ndiite inini
Pakadaro muchida rubatsiro, tifonerei, tumirai mameseji paWhatsApp, SMS kunamba dzinotevera 0775 460 175, 0775 460 175, kana kuti 0716 452 086, 0716 452 086. Mwari vatikomborere, vatichengete tigosangana muchikamu chinotevera. Uyanyi mudzimbu mchene raDhanieri.